Ndinotenda Mwari zvikuru manerano Mwari Mwari wakanaka. Regai shumiro Evangelist, we share the gospel of the kingdom. Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Luke 19. It's a common scripture about a short man called Zacchaeus. And I'll read. He entered Jericho and he was passing through. And behold, there was a man called Zacchaeus. He was a chief collector and was very rich. And he was seeking to see who Jesus was. But on the account of the crowd, he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead, climbed up a sycamore tree to see him, for he was about to pass. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they grumbled. He had gone to the gate to be a guest in the house of a sinner. Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, the Lord, half of my goods I'll give to the poor. If I had defrauded anyone of anything, I'll restore it fourfold. Jesus said to him, Today salvation has come to this house, since he is also the son of Abraham. Nditaure pamusoro pekuwa in right position, kuwa panzvimbo kwayo, panzvimbo yakafanira. Why is it necessary kuti gona kudzidzisana kuwa in right position? There are things designed by God. Zvakarongwa naMwari, zvikaitwa naMwari, kuti zvive zvako zvisangane newe muupenyu, but at a certain position. Pane zvinhu zvinonzi ndezvako zvawakaitirwa nyasha naMwari, but zvinongotenderwa bedzi to meet you at a certain place or certain position. So murume anonzi Zacchaeus, he was a short man. Achida kuonawo Jesu, but anga ari pakati pevanhu vakareba kumudarika. Haana kuita competition nawo, but vakazvisudurutsa kubva pakati pavo, ndokubva amhanya along the way akandokwira mumuti wemuonde. Kuzvibvisa kwake pavanhu is a number one thing chatinogona kudzidza, kuti muupenyu pane zvese zvaunoita, zvaunofungidzira kuti unogona kana kuziva, there are people who are better than you. Whether you like it or not, whether you believe it or not, that's the truth of life. Kana uchizviti wakangwara, kune vanhu vakangwara kukudarika. Kana uchizviti une chaunogona, kune vanhu vanochigona kukudarika. So in life, ukada kurarama zvecompetition, automatically you become a loser. Nekuda kwakuti there are people who are better than you in doing many things. So Zacchaeus nekuda kweheight yake waiwa murume mfupi, but chaari kuda chiri kudiwawo futi nevarefu, vese vari kuda kuona Jesu. So chaakagona chii? Haana kuita nharo nawo nevanhu, haana kunetsana kana kurwisana nawo, but wakazvibvisa pakati pavo. That's a picture yekubuda mucompetition, so that you can go to the right position by revelation. Chinonzi revelation chizarupo chekutaura kwaMwari muupenyu hwako concerning the way yekuti ungaite kuti uachieve zvimwe zvinhu. Tine vanhu vane pfungwa yekuti kana kuti vakadzidziswa kunzi this is the only way yekuwana chinhu,
But there are many ways ekuachiva zvinhu muupenyu only if you are ready to learn. And I'll give you an example. Tikaenda ku mathematics, 3 plus 4 is 7. But ukapiwa futi mamwe ma digits asiri 3 na 4, so 5 plus 2 is 7. Which means pane nzira yekuwa na 7 usingabate na uya 3 na 4. But unongodaro unguri dzimwe nguva uri muno akangoudzwa chete kuti uwane 7 ndi 3 na 4. But pane pekuti unoavoida 3 na 4 uavoida futi 5 na 2, what is 6 plus 1? That's another way to get 7. So 7 anowanikwa nenzira dzakawanda. But dzimwe nguva wakatrainwa ukatisekurarama kwatinoita kuti takangokura tichiudzwa traditionally kuti aiwa ukasafunda mena wako, because success in life inowanikwa kana uri so educated kana kuti une mamwe ma-connections. But there are many ways to get there when you have a revelation. Nekuda kwekuti hatisi tese tine chipo chekuva kuvanhu vanogona muzvidzidzo. Izvozvo wega une shungu dzakanyanya. I've seen people vanyora O level more than 20 times. Shungu ndedzekuti ndikapasa pamwe ndipiwe promotion ndikapasa zvinhu zvangu zviite mushe. Shungu dzakanadzo. But mu life dzisa mamwe ma-facts. Kune zvinhu zvausiri designed kuita. Kune zvinhu zvaunofoswa nekumanikidzwa nesociety. Ende ndonzira dzawakaudzwa kuti ukasaita izvi ukwaushike. But I've realized kuti pane zvinhu zvekuti wasiya zvakanzi nevanhu ndozvega zvinoita, Mwari vanokuudza zvimwe zvinoita. Uye Mwari wedu, he makes a way where it seems to be no way. But naupa iri manje ndepekutsvaka Mwari wacho uye nekuva neukama naye kuti agone kukuudza nzira nekukuzivisa kuti iwewe unozviachiva sei nekusagona kwako, nekushaya hama kwako, nekusachenjera kwako good life unoida kuachiva muupenyu unokuda. But ma-connections chaiwa ane value angapise by a certain level hauna. Kana ukatoda kuedza kumanikidzira kuti utambe nawo ahadi kutamba newe. Well, there are times yekuti nokuti aiwa your connections matters most. Tsvaga vanhu vari so vibrant mu life ane ma-connections anokusimudza, vari kuwa connected vakachiva zvinhu muupenyu. Sometimes hadi kuassociate netype yako. So issue yema-connections to you will not work. But kana zvaigera kushanda zvema-connections, I've come to preach to you kuti uve connected na iye anozvoshamisa, iye ane kuita kusingagoneke kana kuzvinorambwa nevanhu kunzi azviite. Mwari kutaura kwake unoti ndinosimudza marombe kubva muguruva. Kuti pane nguva yekuti kana vanhu varamba iye anoita newe nokuti ndimwari anokuda. I love the book ya Genesis 1. Painoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. That statement alone, it shows kuti Mwari wedu akasiyana na build ari natural. Build ari natural haatanga ne roof denga. Anotanga atoita foundation oisa madziro ozoisa roof. But kana ari Mwari pakutanga akasika denga, then panoti nenyika kuti akatotanga aturika denga racho nyika pasina. Which means Mwari vari kuti pasina ma-connections and zvimwe zvese tinogona ngokusustaina, tinogona kutaura blessing muupenyu hwako ukabudirira zvakadaro. So there are many ways kana wauya muna Mwari. But ukaramba ukasada kunamata Mwari, there is only one way. And the one way yacho dzimwe nguva hauigone. It's good muupenyu kuva neshungu, but shungu hadzisi enough usati wane wisdom, revelation or knowledge. Nokuti unogona kuita shungu muzvinhu zvisinei neupenyu hwako zvausiri designed by God to work through that way. But uchingotsimbisirwa nevamwe so kuti zvakuda shungu baba shingirirai, zvakuda shungu itai, vamwe vakazoita itai. Vanhu vanokuencourage muupenyu unge wakawanda sei. But kuziva pfungwa yaMwari kunokosha zvikuru, because unogona kuencouragwa muzvinhu zvisinei newe. Murume wanine example naye ndi John chapter 5. Murume anga ari paBethsaida akagara 38 years, akaporeswa kwete nekupinda mumvura, but akaendeswa ipapo kuti apinde mumvura apore. Nokuti paBethsaida panga paine pool yokuti atanga kupinda ndiye anopora. Vamwe ndokuva vatakura munhu vakanomucheta ipapo for
zisina ine puu yacho. Jesu akangomuti carry your mat and go. But akaiswa panzvimbo yaitwa diving. Yet here for 38 years ane record one. Yaakaudza Jesu kuti ndinotangirwa. Icho kwada ungashaya nokutangira nokuti asi zvako. For 38 years he was at the right place. Inema testimony kune vamwe vari kupinda mvura. But iye musi waakapora haana kana hembe yakatota. Kuti vanhu vakanomuchata muenvironment isinei naiye. Inechekuita saka tizoona muupenyu kuti neimwe nguva munhu anogona kukopa a kind of business rinoitwa nevamwe reitsamwe mari, but iye paanoriita haite mari. But chiri chokwadi chekuti zvine mari, but zvikaitwa newe hazvina mari yako. In life we are not designed to copy from others. We are designed to learn from others. Learning and copying zvinhu zvakasiyana. Kudzidza nekukopa zvinhu zvakasiyana. Tinodzidza kuti tigone kuimprova zvatinoita. But kana uchikopa ukuregedza zvaunoita, wotadzira zvinoita vamwe. So we are not designed to copy. We are designed to learn. Tinofanirwa kudzidza kubva kune vamwe, kwete kukopa zvinoita vamwe. Saka danger ndeyekuti munhu akasava nemweya wokuda ku... I'll give an example. Danger yekukopa. Next dzaindinetsa kuchikoro. Saka ndaingodongorera ari panext kuti aisa answer ipi. Ndobva ndaisawo answer. Uyu achibva amakirwa ndobva ndafara kuti neniwo zvangu zvaita ndobva ndamakirwawo. Teacher ndokubva vanyora pasi kuti see me. Ndikati see me ndei. Ndikanzi ndoda kuti uexplain kuti kuzowana answer iyi zvafamba sei. So kukopa answer usina the proper working unoita suspect. Because kana wakubvunzwa kunzi kuti azoita 6 mazika sei kusvika pa6 ndobva unongoti but ndiye kaoze ndiye but masvika sei. Danger yekukopa inhau yekuti une zvaunofanirwa kuita but wadzidza mune zvinoitwa nevamwe. So Zacchaeus was a short man. Chaari kuda chikudiwa futi nevarefu. Varefu vari kuda kuona Jesu, mupfupi ari kuda kuona Jesu. Patova necompetition. Saka iye pane kuti aite nharo aite musimba nevanhu. Vanhu vagara havamude nekuti already vane judgment concerning him. That's why Jesu paakaenda kumba naZakeo, vanhu vakati Jesu aita mistake, aenda kumba kwemutadzi. Kuda kuti vanhu vanga vakatomaka kuti hazviite kuti aone Jesu. Saka chaakagona chi wakazvibvisa muvanhu. Haasina kuti haachada kuona Jesu, but ari kuti I don't believe in competition. I'll subtract myself. Why? Because kana ndikatsanya ndikanamata ndiri paside, I remain a short guy. What I need to do ndekuzvibvisa pavari, but ndichiri kuda zviri pavari. Ndokufamba rwendo murodhi pakunokwira muti wemuonde. Ari pamuti wemuonde pabona Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo dzika nekukasika. Aida kuona Jesu ndi Zakeo. End of the story, Jesu ndiye akaona Zakeo. Kureva kuti Zakeo paakaenda mu a certain position akakunzera zvaari kutsvaga kuti zvimutsvake. Nekuda kwekuti haana kubvira audza Jesu kuti ishe vanhu vari kundibloka but ndakumhanya pakonde muye nekukono. Paakangova nehati yekuti ndiri kuda kumuona, zvakaita kuti mwari wacho vadewo kumuona. So Jesu akapedzisira akutsvaga Zakeo. Why? Nokuti Jesu paakasvika pamuti, he looked up. Handina kunzwa Bhaibheri richiti Zakeo wakashayedza kuti ndiri pano, but Jesu ndiye wakatarisa mudenga. Why? Nokuti munhu azviisa muposition in a law of attraction. But it's not law of attraction. I'll give you an example. I don't got a location, maybe you can understand this. Chigure ari munhu mukuru apfeka manhenga azvizora madhaga. Chikafamba mulocation achiteerwe nevanhu vakuru, iye ari munhu mukuru, chinoteerwa nevana vadiki. Saka inetseka kuti sei vakuru vasingadiwo kuteerwa bhuru wavo, zera ravo, kufarira shamwari yavo. Ndingadiscover kuti zvaitwa nemunhu mukuru zvekuzora madhaga ndonde chaivana vanotamba nemadhaga. Saka vana vakaona vanongozva kuti isaizi yedu. Why? Because ani zvinoattracta vana.
Maybe you can get it now. So Zakeo wakapaparana akamhanya mumuti wemuonde. Ari mumuti wemuonde ari chinhwani chaattractor. Why? Nekuda kwekuti Adamu atadzira Mwari wakaenda kunozvikavha nemashizha emuonde. Mwari ndokumurukira mugadheni vachitsvaga munhu akazvivhara nemaonde. Kuda kuti Jesu unotoziva kuti pese pandinodzika panyika kunotsvaga mutadzi kumwe kwaanonyanyawanikwa kuda kuself covering kuzviisa pamashizha emuonde. So Jesu akangosvika pamuonde ndokubva atarisa mudenga akati Zakeo buruka. Maziva sei kuti shasha inenge irimo mudenga? Ndotsika yavo vatadzi havadi kukavhwa nenyasha, vanoda kuzvikavha vega. Asati wamunzwa munhu achiti handidi kunyembera Mwari kuti chinhu chaenda kana ndabva kuti masokesi ari kuenda. Inenge reasoning iri proper, yet it's a demonic reasoning. Why? Hauendi kuchechi nokuti waa right. Unaenda kuchechi uchitrasta Mwari anokuita right. Hautangi wasiya zvakaipa kuti uende kunonamata. Kunamata kusarenda kuna Mwari ane simba rekuti usiye zvakaipa. Nokuti zvakaipa hazvisiwe nereasoning. Zvinosiwa nekusarenda to the one with the power to make you able. Pese paunoreasona kuti zvakaipa handidi, mangwana acho unoita. Pese paunoreasona kuti zvakaipa handizvifarire, mangwana acho unoita. Good thinking haigoni kudarika a spiritual attack. Saka pese pauri kumira kuti ndikazoita right, ndobva ndichaenda kuchechi, you are wasting time. Anoita vanhu right ndiMwari kwete iwewe. Saka iyo yekuti handidi kunyengedza Mwari, sure hausi kunyengedza Mwari but uri kuzvinyengedza. Iye akatomirira type yako inokuti ndonyaya yakaenda pacross. Ndonhau yakadeura ropa pamuchinjikwa kuti akuregerere kana wamugamuchira. Iwe unotanga wazviregerera wasiya wozouya. And this morning, ukaona uchigona kusiya zvakaipa kuti uzouya kuchechi, ukamboona wangogona usauye. Watofanana naye. Pese uri vatene iwewe Mwari newe. Ukamboona wakugona, hauna need yekutendeuka. Nokuti kutendeuka kuda kugoneswa. Ukamboona uchigona wega chiregera kuuya. And unofana kuti he becomes jealous over you. Because iye kana ari anoita kuti vanhu varegere zvakaipa, oona uchikwanisa wega. Inenge kumumhura kuti saka wakawasta time pa Calvary, I can handle this matter. Okay, I'll give you this picture. Ukaenda pa cross, pane statement inotaurwa neimwe mbavha kuti usanetsa Ishe. Haana chavakatadza ari kuroverwa but isu tiri kufira nyaya dzedu. Statement iyo inenge ine reasoning yeti iri demonic. Why? Nokuti Jesu ari kufira nyaya dzemunhu wese. But pane vari kuti aiwa tiri kufira dzedu. Unenge munhu ane pfungwa yekucommita suicide. Kucommita suicide haisi solution. Create more problems, especially in the spiritual understanding. Why? Munhu ari kucommita suicide, munhu ari kutuka Mwari achiti kana makatuma Jesu kuti andifire nyaya dzangu, makaita error dzangu ndofa ndega. Kucommita suicide hazvino kuti waomerwa pamberi paMwari, zvinoreva kuti washaina. Uri kuudza Mwari kuti kana makatuma mwana wenyu kuti fira, makawasta time nyangu nyaya ndozvifira ndega. There is no good thing in committing suicide. Why? Because kumhura Mwari kuti nandifirwe ndofa ndega kana zvaoma. Yeti Jesu paari kuenda kunofira pa Calvary, ari kufira kuremerwa kwedu, iwe ukaremerwa unofa wega. Suicide is the highest level ye blasphemy. Don't try it. Kana zvikaoma sei, don't try to take away life. I highest level yekudada kuti pamakatuma Jesu makangomhanya towanzofa tega zvikaoma. Kutuka Mwari. Don't try it. Haisi solution iera. Idemon rinenge rakuataka to that level. Aufire nyaya dzako dzakafirwa naKristu. What you need to do is to surrender unto him. Murume anonzi Zacchaeus, he was shot. Ari pakati pevarefu. A picture of competition that akaachiva zvaaida. Don't worry ne competition. Don't worry nezvinogone kwamo zvausingagone. You need a revelation yekuenda mu right position to achieve.
vanokukunda zvinhu variko, vakangwara kudarika iwewe variko, vane connections kupinda ako variko. Munyika iyoyo mune competition yakadaro, you can still achieve. But chirudzi kwete neshungu bedzi, but nekutsvaka Kristu. Shungu hadzisi enough. Shungu dzakafanana nehasha. Munhu ane hasha zvinoda kuti anorova, anogona kutorohwa akatsamwa. Hasha hakusi kurova my emotions. Kana ukatoruma muromo wagumbuka unorohwa wakaruma muromo. Why? Because hasha nepower zvakasiyana. So in life usangoti handine shungu zvinoita dzinokukuwadza. What you need is to seek God. Iye kana wamutsvaka ndozvaakanakira manje. Zvauri izvezvi ndopanobuda unyanzvi hwake nekugona kwake. Saka utiona bhuku raGenesis 1, Mwari hatange zvinhu zvakanaka, anotanga kuti zvinake. Rinoto describe that the earth was without form, it was shapeless and void. Mwari ndokubva vazviintroducer, ndokubva vatanga kutaura zvinhu, ndokubva pave nechange. Kureva kuti Mwari vanoda kuzviintroducer mulife yemunhu anenge Genesis 1 ari shapeless, ari void, are empty, and God will begin to speak into your life. Aone vanhu vanotokuti utaona kwaunaenda ukavatenda uvunge chinhu chinonzi kutenda chine power. Ukatenda zvinotaura munhu mauri zvinoshanda. Why? Because simba rinovigwa mukuzvitenda. Munhu akakuti hauna kwaunoenda ukati ishuwa handina kwandinoenda, hauchada munhu anokuroya. It's enough. Information ikasettle mind mako kaitenda enough, inodarika witchcraft. I always tell people about the statement yaMwari pavanoti let the bird fly. Till today ostrich doesn't fly. Kwete nekuti Mwari akati ostrich you are too heavy. Vatoti birds including the ostrich. But haisimuke nei. The picture of the ostrich tells you the story. Everything for ostrich is so big. Chidiki chi. Musoro no presenter information, knowledge. Kurati ukukangwa kushoma kuna kwaunenda utomboda muroi. Tine vanhu izvo zvanofunza kuti vakaroiwa. Hauna ukaroiwa ndarika paura. Iyakakwataka i lack of thinking, understanding, analyzing, managing things. Ukanyatsofamba uchanyatsonza muna kuroiwa tsana. But what says zviri kudai so zvinodaro even usina kuroiwa. People hear me very well. Zakeo competition ilipo ili tough. He's a short guy. Varefu vari kuda kutowana, zvari kuda kuwana. Varefu vada kutoona Jesu, anoda kuonekwa nemuchinda mfupi. Saka Zakeo anodi, he separates himself from the tall guys. Achienda kupi, anomhanya kune muti waanosvika achikwira. Muti waanomhanya kwauri hasiri akaudyara. Kureva kuti favor is already there. You need to locate where to be. Fape kuziva pekuenda. Zakeo hana kudyara muti wacho kuti agone kukwira. Akamhanya kune muti wakadyarwa kare. Wakadyarirwei that day, that purpose and that reason. Chaidiwa chimuna Zakeo, the revelation to get there. Kuti favor yako yakatoitwa kudhara. But inyaya kuti auzive pairi, nenguva yekuenda pairi. Akabva pavanhu, akazviseparata mucompetition. Was competition mtemo wayo ina loser. Kana mukaita shasha tu, panofanirwa kudyiwa 1. Mwekugona kwako unotongokundwa. So paakazvibvisa pavanhu, wakamhanya mberi akasvikokwira mumuti. Jesu chaakainga chi concerning life yemutadzi, akauya kuzoenda pamuti unonzi the cross paCalvary kuti adzikirire vatadzi. Saka iye chinomubata chi kuona mutadzi ari iye ari mumuti. So Jesu paanosvika pamuti anotarisa mudenga kuti hapana rangangodaro oda kufira nyaya dzake mumuti, nokuti ndini ndakatumwa naBaba kuenda panzvimbo yemutadzi pamuti. So akatarisa mudenga ndokubva aona Zakeo arimo. That picture yekuti Zakeo ari mudenga is story. The revelation Zakeo anga azvininipisa, anga azvidzikisira pasi, iye ari mudenga. Sei ndichiti ari pasi iye ari mudenga, uchaona kuti paazviendesa mumuti wemuonde ane repetition kana kuti character kana mazikano anoitwa muJericho. He was a rich man. Aenda mumuti wemuchero.
That picture mu society vanhu vanogona kuti kudii dzabroka wena dzakuswedera maonde. Iyo yekuenda mumuti womuonde uri mpinga inomakisa. So, show how desperate he was to see Jesus. Akati kana vanhu vakandiwanzira vakandishora but murume ndamuda. Kana vanhu vakati ndapera pa ndakuda kupera ndiri mahari nekuti ndiri kumutsvaka. Pese paunoda kuita zvaMwari wabva kunyika. Pane karekodi kanotorwa nevanhu kunzi akuchaya zvechechi chapera. Zviri nani kunzi wapera uchienda kuna Mwari anotanga newe. Vanhu kuramba uri kusina Mwari uchinzi uchiri right. I'll give you this picture. Munoziva kuti hove ikabuda mvura haife asi kuti inozofa. Kufa kunobva kwava process. Ndakamboenda sienda ku Blawa Road paSnake Park 10 October tengeswa fish. Ndakasvika munhu aitengesa hove yaitotamba tamba somvura. Vaamini mudhishi pasina mvura. Zvikanzi menyu idzi. Ndifunge kune lake nepane hove iri kunzi menyu. Ndobva ndakaziva kuti hove ichi chokwadi haisati yafa. But hapana time. Haidi kurohwa kana kunetswa. Kufa yatoo process. It's a matter of time. So hove ikabuda mvura haife inozofa. Saka munhu kana achifa spiritually, emotionally, financially, tange nekungonzi apera. Unoburetswa muna Mwari. Woenda maunobhigwa maunongoshetuka zvichida kunanti club. Menafika baby uchifa. Kufa kwauri ringe ya process. Ufika wali saka uchiramba kuti andisandapera iwe uchipedzwa nawakaipa. So Zakeo wakazvibvisa pavanhu akamhanya akaenda pane muti. Let me tell you this, Jericho. It's fortunate enough for me. I was there in Israel 6 months ago. Takagarawo kuJericho ikoko. In that place muti woyo hausisipo. But they planted the same type of tree in that same place. Vakangoisa fence. That environment yakuJericho kune miti yakawanda. Says Zakeo wakasarudza this kind of tree. The kind of tree ine zvainominista kuupenyu hwako nehwangu. Kuti kudii? Zakeo was a sinner. But zvivi zvake zvanga zviri inside kumba. Ndosaka pavakapinda mumba naJesu akati Ishe muno mumba mune mari dzevanhu dzandakavhara dzandikuda kudzorera. Which means kana ari panze is a good guy. But inside mumba make ari corrupt itsotsi. Saka paakaenda pamuti wemuonde akandokwira muti as a story. But chicha akakwira isiri story by revelation, his character. Nokuti maonde akatsvukira kunze but ane mashoshe mukati. Saka kunze uku ari bondo zviri Zakeo. Kunze uku is a good man but mumba mune mari dzevanhu. That's why Jesu akati handei kumba. Because muti waofira unotaridza kuti panze okay but mukati hamusipo. Ndo zvakapa Jesu kukoka Zakeo kumba kwaZakeo. Nokuti pachi vanhu hazviite. Hakuna muenzano koka muridzi wemba kumba kwemunhu iyeyo. Oh yes. Muridzi wemba ndiye anokoka munhu ari kushanya kuti handei kumba kwangu. Kwete kuti ashanya ndiye anoti handikuda kuti handei kumba kwako. Zvinongoreva kuti muti wakakirwa naZakeo anga akakwira pakarekta yake. Zvakatoudza Jesu kuti tsana panze pana pachida kukuona so vane shungu munhu aripo but mukati apa mari dzevanhu dzakawanda. Saka usamuonere panze endai kumba. Ndo zvakaita kuti Jesu ati tsana imimi yenyu nyaya inoda kumba. Why? Because mumba mune nyaya. Do you know kuti tine vanhu vari good outside, vanhu vari good kuchechi, but tikaenda kumba adzimai acho anongoti amana dai muri matendeuka iwe utori mudhikoni. Vanhu vanonyanyoziva kusanamata kwapa asi vanhu vari kure family. Vanhu vese vangakutenda kuti man of God, but vanhu vavakondoziva tiri pamahwani. Vanhu vanonyatsoziva kuimba kwako, vanhu vanogara newe. Unogona kupretenda outside but inside vane nyaya. Saka Jesu akatavatana hainetse ine chiburukai mumuti. Ani maida kundiona. Manje ndiri pane zvandaona manje. Zvekumba kwete zvamuri. Hande kumba kwako. Vari mumba Jesu haana kuparidza chinhu ichi ndoda kuti undinzwe. Haana kuti inini ndinoprofita ndiri kuona une mari dzevanhu uri tsotsa usipo. Jesu akaenda patafura akatanga kudya naZakeo. Zakeo ega nekuda kwete presence yaMwari ndiye akakonfesa asina kukonfrontwa.
pane nguva yekuti vashumiri dai Mwari atibatsira tiri kukonfronta vanhu vatiri suppose kupa mweya mutsvene kuti avakonvinseka. Tine vanhu vatinoti vane nharo vadi kunamata inhau yekuti tinovapa mawarning ati vape Kristu anokonzera kuti vadzikame vazvideredze. Jesu ane kuti kuna Zakayo mbavha nhasi unopera ndiri muno pfugama apa ndokukirenga nhasi unyanyanza kubamaridza vanhu iyepera kuda kundida panzava. Jesu wakapinda kama Zakayo akagara akatanga kudya. Utsvene kana wazara kana zvakanaka zvasvika zvisina kunaka zvinotama. Chiedza chikavapo rima rinosuduruka. So the presence of Jesus mumba maZekias was a gospel on its own. Namwe yataita ndekuti tanyima vanhu Jesu tapa vanhu mawarning. Munoona utsva muri kutamba ite, munoona utsva yamuri kuita ita mukupinde muri vatoti vanhu munoona warning haisi empowerment. I was related to this mazuva ataenda kubhawa. Mubhawa mandainwira maiva nematsatsa aiva kumadziro akanyorwa kunzi be faithful to one partner. Vachireva namadhamu akasiya kumba. Ini ndakabata 2 ndirimo. Hausungwa, haurohwe, pepa iroro haribvarurwe, unongozva kuti kunyora but ndausipapo. Why ndo zvakaita warning. Kunzi usaba zvikutadzise kuba. Saka uchiona pekuba pacho unotarisa kuti pana ari kuona here. Why? Because haisi conviction iri mauri. Une vanhu vaunotya kwete kuti unotya Mwari uye unotenda Mwari. So danger yataita dzimwe nguva tiri papulpit tapa vanhu warning instead yekuvapa Kristu anova empowerment. New Testament yegrace haisi license to sin but is the empowerment not to do so. Tinenge vanhu vapiwa calculator kuweka maths. Munhu apiwa calculator kuweka maths. Chaanongoita bedzi anongobaya madigits. Haufunge iwewe chinofunga chega. No New Testament believer unopiwa Jesu mauri otenda maari automatically unoita zvinofadza baba nokuti mwanakomana anorarama mauri. Old Testament aiva mawarning ekuti usaba, usauraya, usaita zvakati. Vanhu vakakontinya kuita izvozvo kusvika Mwari vaona kuti munhu ukamuti usaita haisi nyaya but ukamupa Jesu anoita kuti aregere kuita, it becomes easy. So Zakayo waida kuona Jesu akatadza but kupere kwenyaya Jesu akaona Zakayo. Kuti varefu vakatedza kumudzivisa vakabudirira. Chinoita zvinhu vabudirira against your life. Uri kurarama upenyu hwecompetition. Hauna revelation yekuenda right position. Unazoya kuti Mwari havangati vakomborera vamwe vanhu woti sorry makomborera apera nokuti ndanyanya kuropafadza. Your share is there. Problem yako ndekuti you are jealous and you are fighting other people. Mwari haapererwe zvekuti anozoti pauriwo sorry mablessings akawandira uko. Your share is always there. Don't be jealous for anyone. Vanhu vari kudzivisa Zakayo kuona Jesu but havadzivise Jesu kuona Zakayo. And iye akakuona there is a blessing and a change. But iwo ukamuona nothing changes. Because vaimuona ndo vari kudzivisa mupupi kuti usamuone. Yeti ndaiti kana wamuona unochinja. Tikatozoona kuti iye akakuona ndo paunochinja. Ungatese pana pa president tovaziva. But iwo president vakakuziva wapinda. Asa unanya tono. Iri kuti tese pana pa president tovaziva but hazvichinje upenyu hwedu. But iwo vakazoziva iwewe kana pana umire futi. Unotobvunza kuti tsana vaya chiri kungomira iri murodo. Unoita busy. Why? Because unenge waenda kuside nema connections ne blessing yako. So varefu vaitoona Jesu but moyo yavo haina kuchinja. Atenja atina sometimes ndeumbudza kuti kana ndauya kuchechi ndaenda kudenga. Kuchechi panyika ende muchechi munopinda vanhu. Ende chaita kuti vanhu vabude muchechi hakusi kuti Mwari asirai. Kunetsana kwavanhu muchechi kwete kunetsana kwaMwari nevanhu. Kuchechi kunoti kwamunhu, kuchechi kunonyewa munhu, kuchechi hakufarirwe munhu. Iyo mupfungwa yako vari kuti daro sei ipo pari pachechi hakusi kudenga. Iri pakatoita ngirozi tine rekodi yengirozi dzakapanduka. What you need is not an angel, you need Jesus. So Zacchaeus maari mune shungu zvekuti murume ndoda kumuona. Kana ndikakwira mumuti womuone vanhu vakataura vanotaura ezavitment aenda mumuti womuone kana zvikandimakisa I will sacrifice for the sake yekuti ndimuone Kristu.
that position, akacapta nyasha. In that position, akacapta blessing. Arimo mumuti akawane visita kwete kumba mumuti. Kuli nyasha sakamuroketa mu environment yaiko na kumakiswa. Ufunge ayi munane mara ni status mjeriko. Aiko na kutaiwa ndene mumuti au said guys, ndamukuke watawe naye. But whether will not lose this opportunity. Then I should have told you but for the sake of you to go on Jesus, I'll climb the tree. I'll give you an example. God is supposed to put down Jesus. In society, I'm not Jesus. I will sacrifice. I don't care. I'm not going to put you in my life. No more achieve when you learn to sacrifice, but in judgment. But you answer that you have to know your mura. When you finish, I can sacrifice. But then why I look at these things will come easy. But you put a sacrifice. As one of tomorrow. But I know Tampa Pura special bands. When you first one by Sarah Chirenga. I don't say that so good. I go to Chamura. I'm going to go back and follow that's the way I'm going to pay you. That I think that he has to stop by someone. Jesus, I think you have benefit your sacrifice. I got up again and pour, I got up again and feed, I got up again and joy. I got meet up with Jesus. That's us, Zorora. If it's a guy like go for the teacher, that's Zorora. Achievement is another move. You must sacrifice a remo. But the discipline is involved by everything which I will not achieve from life. Ukadako wa mtambu we bora is so successful. Unejus lunakita zono kuna kula bizwa. Especially taking beer or smoking cigarettes. Une lifestyle ya unofana kula ma as an athlete. Yekuti yo manje ukaida kuita uli athlete. If it will be gifted, character you need to root down the gift. Tinevan very gifted, my life was not achieve anything. Lagata Pane, whether the Bushai was gift, the Bushai character. That's why when I are gifted, I need a coach. Coach are not gifts, Semuno are not coach, but any discipline you need to install, put Munaya achieve. Unofunga, I want to coach you Ronaldo, I don't want to borrow Ronaldo. Wait. Coach wala ina omesa kantitamba imese na mesa asimuze bora but anogadara kukocha muno anomukunda saka kukocha chi kuinstall knowledge skill kuinstall understanding the discipline life mukuru ina demand discipline kuti muna achieve pamwe pacho wanokuza ndi Satan no yona zaya kuti mari chayo unoda ndai wana mari dai bata Enga rondo kubatsira kuti usaibati. Character yangu isati ya ready or enough to manage what you are crying for. Timwari alula kuti uchove. Nokuti kune vanhu kumakuwa wakauraiwa ni success. Success ili dangerous kana usina discipline. Ukudira kwa unuchemero. Ukaenda kumakuwa kuna kufala nenda motete. Kuna akafane rugare unouraya. Adam na Eve chakawadzikisa mugarden kuguta vakaparidzirwa message na pastor snake eating vakabuda dumburi panze votoguta chikavadzikisa mugarden pamwe pacho unumisa opportunity nekuda kwokuti pane zvakanaka zvaitwa but zvinoataka destiny oza dai huku dzaindwa ukadziudza huku kuti murikona murume akutengera chikafu achikufidhayo ane program yekuti muzomufida tinogona kuita naro because panogona kutengwa chikafu chakanaka chick mash huku ahindwa kauzotsana ari kukufidha ya vane program yekukurovai inotaiwa iyo nemafevha ese mvura nemvura iri kucherwa nemalights usiku kutodya neusiku neusiku inogona toita naro kuti aiwa usizozva kutaura sano vane rudo manja havatombodotira vada kuti idye daily usiku and I also told you, chikafu cheutawa
But date 24 yokwana unonoka pinda vanhu tumudanga ndopa tinoza saka mchindaitaura sure. But it's too late. Ukataudza musikana izvezvi kuti mchinda ari kukugochesa uyu ane plani yekukugocha anogona kuramba. Iyo ndo rudo ka wicked stand out. The devil is so cunning. Awine chinhu chiri obvious. Saka tinoda kuparidzwa nokuti ane nzira dzaanopretenda as an angel of light. Ane zvaanounza zvokuti wega unoziva kuti iyo opportunity handifanira kuputsana nezvinhu. Loti unoziva nekuti haana kungobva pana Abrahamu akanopinda muSodom. Genesis 13. Bible rangu rinoti he pitched his tents towards Sodom, not in Sodom. Towards Loti pedyo neko. But nyaya yake yakazopera achibuda imomo. Loti wakaipa hakuti chiuya upinde muzvinhu izvayo. Anongoti hai ndoita uchingoona chete aiwa una fresh. Kana Satani akada kukwataka paWorld Cup baba. Anongoti uya kubva uone bhora nevamwe. Iye achiziva kuti pa half time uchaona Messi chaiye kwete Lionel Messi. Iwa uende uchida kunoona Messi. Unotoda kuona Messi wa Argentina. But wakaipa anoziva kuti pa half time ina Messi. Ende iye anokowesa. Why? Unenge wauya towards. So in that environment anotsvaka zvinhu zvekukuataka. I said this nezuro. Advert yese chinhu chakaipa yakanakisa zvekuti unotonzwa appetizing sokuti amana chinhu chimukana. Hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu akadhakwa, asi unozviziva kuti doro rinodhaka. But hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu atodhakwa. Vanokuvanzira that side. Imagine kumuona akabata kota achabva cross the road. Wonzwa kuti that's castle laka. Wega uchadzira zvinouraya. Kumuona akadhakwa achirova madhamu. Unoshedzera kuti ariite unokanganisa marriage. But unowana munhu asati akurova madhamu asati abuda panze akarova suta angogadzika koti rake patable. Wonzi the big five Zambezi. Kuti uimagine kuti pachaerera munhu iZambezi panoerera munhu manje hauzvifunge. The devil is so cunning. He's so cunning. Saka tinoda kushumirwa indwa chiri hachivave chinovava marizauti echiri. Dai chiri chaivava pana nidze kuparidza unovaviwa ukarega wega. Muti wakanzi mugadheni udyiwe une problem yekuti unotoibva ende muti wamuchero ende hauna mimba. Nekuti wega kuti pakutozobayiwa kana wakanaka. Vanhu ndo vanonzi kusabate iwo usadyo nekunaka kwawo. Kurati ya personal discipline. Why? Because you are chao uni chanokuentice so unonzwa kuti yes. Varimwe mimba akazoimba kuti tinouraya titaure sure. Hautombogaira kuti iye ndiada kundiuraya kana. Chibata kutenderedza kuti yesterday. Vani wasadi ulizoziva kuti tiri panzvimbo. Unyazokunyuwa kuti rufu rwauya. Unoona pauya munhu mani. Rufu rwauya. Zvokuti unoremekerwa nerufu so. Unofika kumasitaki because kumba hata. Ungonzi dirty so yakutobuda. Rufu rwauya rwokuremekerwa rwokubhiga. Wofa. Eka kuti nyatsora ndipara vanhu kunyatsosumutswa nerufu haungozvigayo. Unoona ari munhu. Unotoda kuti patoparidzwa so kuti utonyuwa. Saka manheru kaenda ibatwa nerufu. Rufu rinosvika pakukisa munhu. Tova munzeve nemunzeve nerufu baba. Wegoni mwa kune imwe nyika rufu richikisa munhu. Pakasatoparidzwa umbonyumwe. Unozoti wadotibvarisira. Oza, munhu asati apinda mazviri. Thank God Mwari unenge wakatibvisa ikoko. Why? Because kana wakabva ikoko you understand and you don't judge. You preach the truth for people to accept Christ. Because kana uri panguva yacho uri musaidhi ikoko hazvisi wrong. Kana uri mufield iyoyo muarea iyoyo hausi wrong. But kana wabuda ikoko ndopaona unozona vaitikuwadza vaitibatirira. Oza ndakasvika pakurealize izvezvi mazuva ataiva ikoko waituka kecha waenda vanzi kuKumbwe
But why catch a moon maybe Matkorufa? When the Kumba are two. One zipumbi. But Messi just Pumba Mars Mangai. I've always wanted to come to make it to look support. I'm not going to question. Oh, when I Pumba Dangana to you. You don't go for walls in Pachela. Do not marry a weapon, Yatu. I was what Yato a quiet. Let it happen to those who wake up Buda go. Can only go for our kind and don't put. That's how kind of the devil is. But in what? No good to Rico. We are Maragan Pisaico. He's saying a good to not figure. But the question is you bet. But when you surrender unto him. Oh, yes, I see a good to no shida. Sabatona Bolopeta Bushita, who will feel up Natsona Tapanisha Pupita. It must one day go white to Papa Pesa. Why wait out Maria Panamuti? Listening, we are not listening. What by Papa Monday? No, listen, our Papa Friday, you go find out. What's that? I thought of it. This time, you don't know what to say. We just want to know what to say. Yeah, it's all the kind of what should I go for business. People hear me very well. Life, just as I want to watch you, but the thing is never know what to do. Sakawodi, the good competition by the guy. It's unfortunate. But the price they shoot a Kurova, no price they shoot a minister. And you can get anybody out of now. I hope you support the discussion. They should be married. What the hell? We are 50 what our shanty. We do a same price na minister. That's the money kapana. Price you think is what doctor. You only think is what you know do for it. Chambere mtambura kumushaga pinda mshop. My price ha change. Life panika in tough chekudaru. Sakawodi. Zake wakata ndirambe ndiri panela refu. I separate myself. But I should be peace and ignore the call. The legal visa put in the end right position. Aba ipapo wakaenda mtu monde. Wasina kuchigara. Now the dream to be manerano. Kune nyasha zakatigara wakare. Kune zemba yakaplant wakare. Ya orofani wakuziva pekwenda kuti zviende. Zakeo ana kuchigara mtu. Wanga uliko kudara. Zemba yako iliko kudara. Kana ndichiparidza ndikukupa zvinhu ndikukupa light yekuti uone zvinhu zvako zvagara zvakaitwa naMwari nokuti vanokuda. Magetsi akauya uri mumba manga musina magetsi patembo pane chikafu. Hazvina kuti magetsi aunza chikafu, zvinoda kuti magetsi aunza light kuti uone chikafu changa chakauya kugara. So preaching the word of God is light. So when I'm preaching light, ndoda kuti uone and you make a choice. Muna akuta nokuti patembo pane chikafu, unoguta nokuti waakudya chikafu chiri patembo. The choice is yours. Prescription hausi mushonga. Kuva right prescription, usingaite taking the drugs, you can still die. Une right prescription, which is the Bible. Bible is prescription. Zvakwa uri se choice yako to do what the word says or to just enjoy the word and ignore what it says. So it's good to be prayed for, but the best of all, usati wabati wa msoro, bati kwa mkatime msoro. Mwari unoti vanhu vangu vapara nekushaiwa ruzivo, kwete vanhu vanonamatira. Kunamatira munhu zvafanana nekunojamba bhatiri remoto. Ndikauya kuzojamba bhatiri remoto rako beyond pasisina, ndikakujamba inogona kumuka wakafamba, but pauri kunonodzima uchada umwe. Sano chiripo ndechekuti tengai bhatiri. Kutenga bhatiri kuva nefaith netrust kuna Mwari. Ukapota uchinamatirwa hazvifambe. Unogona kunamatirwa nevanhu vasina simba raMwari, but vanoita zvaMwari. Apa vana Paul gandini chinje ndipinda apa ndichi chisingachinje chiri pachepa ishoko. Saka uchiona wese ane chechi yakabuda anotakura bhaibheri raishandisa muchechi kwaakabva. Kurati anotozoti harinyembe bhandine nharo. Secret yesuccess
Success in kingdom Jehovah is applying the word, doing what the word says. The church in power. Church in power. There is power in the name of Jesus, not in the name of church. Hakuna church in power. It's not a respect of persons. You can be in Egypt, but my lifestyle is not bullshit. Why? Egypt, is very why? Covering upon your life. What is the church Christ? Is what I want church in a matter. Anglican is serious. Methodist is serious. Roma is serious. Yet you join the power. Salakana Mupari for church whatever. Because some singer would say when you power, no God does not power. The God would tell you what the power is in a church in the relationship. I don't want to catch the powers number out of. But what you know, why? No good is not that. I could send a better to be in there. Salvador I don't need power. Usina Ukamana man, Usina Sibarato, Uroto Buda, Sibarato Usina. Also, don't forget to be that the way. Yes, no way. We Shaka family are doing the right thing in that place. But beside and them that get 38 years in the right place. I seen a testimony for 38 years. What was the reason? Young application. Why no good t-shirt in a tangiwa? Whenever put the panga competition and the young Akarara. Babu not just about how you pop. I don't know Rumo Akarara. Who already you no competition. Don't monitor Koraka Kurarisa. That's why healing Yake. Just how to carry your mate. Why? Because you can see a mate who want to turn a foot. Urusia pia kurarira mchibwesika kurara. Unazadi Bible no encourage wanukungwara besides kuna mata. Runato kingwara isenyoka. Mutikame senjiwa. Bible no to teach anu nyaye kungwara besides kuna mata. Goti when amo tinewanu. Nyaye kuti wakarara. Kala futu watu wakaroiwa. Famba undu ujangu wata unakuroiwa. Ukaroiwa unadari kwa shorubika. Saronge torufuka timwe China. Morumari beside chabuki pa 38 years imate agatakura bekurarira jimbo isingararo iyo solo muzwana chiti munhu yakarara iye akashinura kunonzi kurara kuti no ma principles anochinja life mwari ndioma miracles ndio zvishamiso pane zvichaitika chete mwari nangu achiita zvishamiso ane zvimwe zvinhu zvaakavigwa mumaprinciples ekuita kwemunhu. Now explain. Akasika Zula. Yeah, that can God let there be light before the creation of sun. Genesis 1:13 and 14. God created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. In Genesis 1:13 and 14. But Genesis 1:2, you don't believe. God let there be light. Light here, and this light is not the sun. Light is spoken word, but light is not the earth, not the source, not the sun. Wherever put, you are supernatural, not spoken word. Now, physically, not. I'll repeat this. But not see what I sipa. I don't Adam and Eve. The Martin Murese, Pelicana. You know the reproduction, better creation. So whatever systems are even reproduction, I see that one in creation. So when you guys never drove an over the chapter, Maria Haite, no deeper other single way with Bonoika. I bet I'm going to go shower. Didn't find a David Captain Town when they were a for cross and a robot rubber to the farmer. Is it ready for the government downtown? I look to Nana. As long as you know what up here, I would find a farmer anyway. The investor knowledge. Green means to go, red means to stop. Right, look left.
Now information is that put over it, if you know it from down. I don't think that my wife will push out. But in your way, the better home town, but away, you're going to be better walk. Don't know what's happening on you. Go back down your name. You still know yourself. So I don't know why you don't back to your own boat and out of work. You come. They come up with a situation. Why do you want to put them down? I will anyway. What's the wrong on for Sadaro? But what I told you, you didn't go. Ukano report mdaraka uyanewe ukati ndatoru wanokati neuyu drive ukasauya naro ndokugoma sara kusapoteke ni vakuta nokura oza ministry ya Joshua ile very different to ministry ya Moses but same God. Moses why kama miracles ekutanga sikane faith one. Already see I would have the Chico for Africa and for cross. But can I Joshua by Jordan River? And that's not Chico Joshua. I think I Makumbo. Why are you going to get out here? That's not the rest of the one. I don't know so. Because I think my generation is going to money right now. There's a do it in course of time. For example, I can see that on the 6th day. After 7th day at Aurora, it took 6 days for God to create the world. Right now, I command trees, mountains, valleys, fish, river, back over bed. Who does you wait to put in course of time? That's why Abraham and Sarah and the Makora Chepinas Nawana. Atumala uya pamba kuzokoro fita kuzotara pamsoro pe mwana wachakele anonzi golendo uya nenguwa ino anakuti right now because your challenge is too much. I declare I said right now unautenda kuleva no. It takes time even chakatola uya kadalo. So generation you now when you talk about things you don't have time they think you don't have power. Why you got same over right now. But let's be honest. Jesus is right now. Shaka itereba. As long as you want to name, no one download. Oh, she wants now. Why are time is about time. So that's the number one aripo. Danger, I think I is believers today. I think the heart may help me. Patience, Mati, Matimo. This is the shame that's those who wait upon the Lord, but the waiting part from Wasekugeria attack. Konana Gazot by Samuel, David tried to take over. But so, after the anointing session of Ananga Palazot in Darabud and the Tozo was finding out. Now you got what is in it, Buda. Other Sodera Kumapaya is not hero. Agadozo tumono esikia kwamba wanataka na Korea aina zote kutungamira. Say I that praise here anointing to who ilipo. Anointing sibali kutungamira walisi na mali. But isiyo kwa kutungamira you learn from others. That's why akaenda kumokana other so chitungamira sisi na zote. Adi zote achilinza kitani kuti huyu bamba kwa timono ya galita. Timono tama. Say David ajitini wakenda basipe muna sina zoto. Aya la zote wa kutungamira. Kutungamira kwa ina kutabugara under a certain leader and learn from him. There are things you only learn by experience. That's why I advise the young ministers and young people to respect elders. Despite unesha unokono kangwara unesha unusiwa. Have respect for elders. Why? Because there are things in life you only learn by experience, no matter how intelligent you are. Experience ikashaika wapa ngwara kudaro. Unongona kunyimwa basa pa company. Qualification wapa. Wapa wako punza. How many years experience? What in the pasa? On the upinde. Munoni yimire in the pasa. The experience part you will learn with the time from elders.
Unaanza Samuel ndiye akadanwa na mwalimu cheche pashilo. Yes. Akalala pa site yake. Yeah. Bishop elibali ku office. But mwali akatanga kutarana Samuel mwana Sunday school. Samuel ai manya kuna bishop eli. Akiti muri kunidana ere. Won't dzokera baka dzoka the time. Akanzikana washetwa this time. Taura uchiti. Ishe taura imuranda wenyu akaterera. Yeah. Zvoreva kuti Samuel nyangwe mwari vaitaura naye angasaka akuziva mwari iye achitaurwa naye namwari aiziva mwari ndiani ndiye ena asiri kutaurwa naye by experience nokuti akangotaurwawo naye. So akadzidzisa Samuel kunzwa mwari munhu asisiri kutaurwa naye namwari. The way of elders vaunoti mwari hachataura nawo because the experience they have can mentor your life. And ndikaona uri mfana nyangosha msosei na mwari usina honor respect for the elders uri era pa protocol ya kingdom. Why? Mwari achitaura hivi na Jacob anamuza ndiri mwari wa baba wako Abraham. Abraham anama mistakes anawo asi mwari anaba ndiri mwari wa Abraham. Merekodi dzese dza Abraham dzekuti asumura usitora haka uzodini kunyepa Sara ndisisi wangu mwari anamuchinja kuti anozopaisa pamabhedha papatimuro wangu. I'm the God of Abraham. Why? Because ukachaka munhu asina mistake wamuwane including you uri pachibata chinoita mistakes. Youth must learn from elders. Samuel kuti azova a mighty prophet in Israel angari under the guidance of Bishop Eli. Eli ana record ine mistake anayo aitadza kutura vana vake vaita upope pachechi ofinira Phineas. But akatumwa na mwari to be a mentor to this boy. Sasa kuti mwari ndo wakamutuma. Chaita kuti Samuel amhanye kuna Bishop Eli iye achidanwa na mwari. Zvinongoreva kuti mwari vaikopa voice raEli. Why? Because Samuel anoziva voice raEli. Saka mwari vakamushedza nevoice ravo ainobvunza Eli kuti ndiani ari kundidana. Sei mwari vachikopa voice raEli vada kucreate relationship nokuti mufana uyu ane zvikuru zvachaindiswa namwari but ngaagone kuziva kuti kune vakuru vakandidzidzisa. Youth must learn from elders. We must be a generation in respect to the elders. Despite kuti une gift ya revelation you deeper wazoparidza wazoprofita ukadii. Elders, they carry value in the things of life. Bana wangu ndakambomuudza vanhu ndakasika kuroora ndakaroora 20. So mfano wangu asvikawo 20 zvikati plus ndiwedzere ndichana pane munhu wandaisa padheri ndikati pamwe naona umhanya mune machallenges akadai kana wamhanya zvinozoita ndospark wamega because mai mune picture ispark because munhu asiri mumarriage anofunga joyce kuti una madhamu wako so muri tonasi unotisa hatina nemadhamu tauya nawo hakuwike imagination yeye unoti hari kuva muna wakataurira imagination iyo inyaya kuti uri mfana you need people with experience. Chinonzi spark chauri kutsvaga chacho minutes 3/4 yemarriage responsibility. Shuga yapera sauti yapera ndoni school fees wari kumusha kuzodini spark 10 minutes pesa hapa noise. Sasa ukakasika usaona kuti zora ni tone sana muma kuti unoda kuenda kumbasa kuti uzawa kuti spark hakuna kuri kuti spark moto sana. But those things you learn kana wapinda ni mazviri. So experience is so great in the things of life. No matter how intelligent you are, how connected you are, learn to respect elders. Iwe chinopa kuti mwari vati Jesu ari kuberekwa namweya mutsvene naMaria zvisina murume mukati aite mumwe mudhara waanoti baba Joseph chi. Unoziva pane nguva yekuti Joseph akatombofunga kuramba Maria akataurwa naye nedream nengirozi kuti don't divorce nhumbu yainayo yamweya mutsvene kona kana ane nhumbu isiri yangu tine right yekumuramba but inda mwari vachinyengerera Joseph asiri mudzi wenhumbu vaifanirwa kuva nefather figure to Jesus in the physical. Why? Because Pastor Joseph in the physical was a prophetic message to destiny ya Jesu in the spiritual, and I will explain. Carpenter munhu anoveza kushanda nezvipikiri nemapuranga. Destiny ya Jesu
kurovererwa pazvipikiri uye papuranga. So basa raJose chiprofita kubasa raJesu. Saka akashaiwa baba vari mucarpentry haagone kuzoenda pazvipikiri nemapuranga with a forgiving heart. Why? Because for 30 years achiseva other ministry yemapuranga nezvipikiri. Une one day raunorohwa nechipikiri. But 30 years uri carpenter, une day raunorohwa nesanda. Une day raunopodzorwa nechipikiri. Saka chinoita kuti Jesu ari pacross ati baba varegererei. Ari kungoti vari kurova senior zvaitirova kare zvinhu. Yaiva mentorship in the physical. Yeah. That's why Bible need. They would be a father figure in the physical. Yet Joseph is not the father of Jesus. But whatever you do not just arena baba panyama. Which means we must learn to respect elders. Why? Because when you shall not take good when I'm married, it's not to connect what from life. When you are not going to go now, as when you shall not see us. Any advantage, their mistakes are party of program. Yes, I cannot sit and take a mistake you want. Why? Because the person that a mistake will fit you. What are you? But you don't take a mistake will fit you. Who not die it or consider. So here we want to shine face a step with stone to your destiny. So learn to respect the living in the air. Few Piauri can a banana era mairi. Take a little era. Here I'm not saying I want to marry to Pauri to say the mistake here. Said I would like to move to a mistake. I try to say Ulenge munachika gomole banana akadona. Ukafaka ukaona pale banana auchadona. Why boss kona kawaida pekutanga yawa lesson ngakawa ni pain. Roto utagomole banana tangalo nzana kwa unono mwenyere basi. But bawacho na bai ngakawa ni pain. You gain in knowledge. That's why there's need to respect elders. Because their mistakes are a platform for you not to make the same mistake. So the era, because there is the same few. When you do yourself bad, there is that mistake ahead of you, so you can avoid the same mistake. Come on, utaka kula nasa zote ni msoro. Inye kumakawane zwa msoro ne wakatamba asika msoro. Baka zote zinopera unokuroga karawa invest. So let's get a mistake mdala bakutaka bora. Rochi titi ziwadu ane msoro nasi. Sala nasa unisini msoro. Wana ni wakataka mdala wale chini. Ushayambao chini yoko takiri ya takutuike chini nasi wakatiza. Utazirame shiko iti. Unoshika bakuritaya. Saka make sure kutukachua wakumba bora la pera. Karawa investor. Tinewani wakakuwa afari mwingi anasina chaka chifu. Yari style football. Sala nasina wapiga utaona kama ungekafana. Acha kwa kichana kwa taka business. Dunia ya kata bangwale basi na vita chini. So in their era, you still owe them respect. Now unaona tuka kana kushona. Kana only wise. The wise always learn from the errors of others. So my time is done. But you are like Zacchaeus. Mfupi. Hapana ukita kwa pete ya wale. Akasumuka kwa baba wale. Kwende na mtu achada kuona Yesu. There is no need to be in competition. I need revelation. Akamanya kune muti kwete wakajara hii. The tree was already there, which means the message alikuwa inatasa. The blessing and the favor is already there. You need spiritual eyes to locate where it is. Zacchaeus anauchara muti. Wanga wakatomera mudara. Favor yako yakamera mudara. Favor yako ipane pairi mudara. What you need, udamu competition in your to compete with somebody. Know your destiny. I think we are designed to learn from others. We are not designed to copy others. Ai umuntu asiri akaona Jesu. Baba unoti Jesu ndo kubaona Zacchaeus. Akamuti kuruka. Unoti pese baitsa ya kuona. Angasi uziwaka wanofanya wakuwa. Kudare kile vita visimba. Kati kutaone kwa akazorora.
There's a blessing waiting for you. But you need to be in the right place. Move away from competition. Get a revelation. That's a picture. When you are failure, I will see failure in the wrong place. But I ain't committed in the wrong field. I'll give you this story. Chikoro teacher wakawana chamba nana kanyora so. This generation is global second. Generation is going to have a full time chamba. Kanyora chamba ni kitu kushakana. Yule na bidamba na wala. Yule chamba. Teacher wakawana chamba hiyo mkurangu. Wakachamba ukutambasi chamba ndani. Kwa katika unaona mkubwa taibo. Kwanza mkoma na msiwa hasi mbakani. Datai wa teacher chungu chimpu pase nikoro kunyamsika swite la mbopatu. Why because bana unakuta huko ni sense. Yo kwa life kuna dofo. Kuna wale wameta zisizo au zasizi zaidi tu. Wakawa kwa leo nikashuku tofika au nikashuku. Au unakuya baina uzeta zipita wapi. Wakaya msaida za unafanya wakwika. Sisi nawe. Kana hasi kuna kina mfora kiungera ole. Anchukua mtisale jamaa tumeona utai. Uko profit wa kimuona wewe kwa kinyanja kwa kuirusai. Wakanyora ukafanya bangoa yako ukanyora ni wana wako ukafanya wakanyora ni wazungu. Uko kishuku za kutoka. Mwashuku toa hizo. Yes, but beside Leila akaporespa anakuzipinda mvura akazitano mauzo kwa convention sina idemi sababu yona kaipeta namba 2 unataka kupinda yona namba 2 bali ndokuni uneile yako ya unete tona namba 1 lakini unani nataka practice wanokujitana na wao very wired to do it wakawewa kusite kwako utoni shasha unaweza unokona. But without going to make it, I don't know that that's not something but that. Whatever you do, it's all right by God to do. Nobody success you. Success ya kali kwa mlicha wakati na mwaliita. Jishi just sala kwa malengo is about sorrow. But you guys is actually different. Oka kuwendwa nokura banyaga kwenda nokumira bana bantukali kandu teta zeji bana kagara pasanga tsano datu mwene penye pekugara kutroyo izha ndurite doza kata ndende ngo kama wale ndende magiri nekupara nekuta sendi ba connection kaomba ndakiba bana kandu teta zeji teta imbaje mara kitu professional imagine hiyo issue ale Oga zinamwari enda chauka zinamwari katika timu service. Yana nitaona kwenda Israel. Somebody watch me on Facebook kwa sababu nakusikia broadcast so. Alikuwa ile. Akanita want to give you a holiday. Don't go in a Israel. Na watu wanapata safari za siku tatu kwa experience. They promised to let us. He bought a ticket for me for 8 days I was in Israel. Everything paid. Hotels, flights and everything. Here in Peter. Then they can plan. Baba tena wewe kwa bwana. Unakuja. Yesu akabereka kwa mudanga, anakuita kaupo, yakaita Messiah. Amerika kwa mudanga, shikosha kau ya mudanga. Polite. Wakabereka kwa mzimbaza kanaka. Ma wise men Bible not kudi. Herod wakatera achitambura abanyamisoro banetieze below. Akauraya lapi. Babere kwa mu right place but mu wrong destiny. Sengu mbele kwa Yesu mudanga kwa kanaka. Kune chekuita ne ministry yake. Ipi? Ndiye akao ya kuzotsiwa. Kurai wakwe mombe ne makwaye kuti vanhu varekererwe zvivi. Kare vanhu vaenda ne mombe ne makwaye kuti varekererwe zvivi. But kana Jesu auya, he is the blood that speaks better than the blood of Abel. Kurai kuti Jesu paari kuya kuti mombe chimira ipenyu pakwana. I'm the only sacrifice. So paari kuberekerwa mudanga kusi kuti Mwari hamude. Chine chekuita ne destiny, ne mission yakainga. So pese pa unoenda musina ine mission ne destiny, you won't make it. Nokuti kune vanhu vepo vanoita zvepo vanogona zvepo.
Life is a competition. You need the revelation to know your destiny. Izo zvinonzi ndofa unachaunoziva because wakapinzwa mufield isidei nezvaakasikirwa nezvaungaita. Chikoro kune vakatikunda vakafunza kuti tiende kwavari kuenda tiriko. Kuti akazoita urombo rakanaka ari kuyepo kwanenge atoma nebhazi angu ikoko. After all evhuta apedza vanhu vanoita magroups ava vafoira vasiya vakazodaiso timu rakauya kuuniversity raradzoka kumarai richitaura chirungu itaura zvarinoda so paizeta mupasvike mupatsike taura nyaya dzekuuniversity. Ndasangana nemurume anonzi Jason. Rimwe dhei kune timu yakauya zikanzi kugrade wall kuuniversity tikuda munhu anogona kuti teacher concerning the wisdom dzanga dzina David in the ministry. Saka vakauya pano nokubva vanditora kwete vana uchitourayo malecture avo ndokubva ndaenda kuuniversity anova mangu eti handiende ini pandakateera manje handina kunogara mubenchi ivo pavakaenda vakanogara mubenchi ini handiri kumberi ndichitobvunza kuti noti kudii. I went to teach them. Totogara chienda kunodzidzisa ikoko ina nzidzo yeko kunodzidzisa ikoko but kune vanenge vakakusiya kuti uende vakuru naJesu kunoendera zvinonzi nevanhu azvigoneka. I stand as a testimony. God can take you there. Yes, very true. Yeah. He can. Anozvigona mwari. Yes. Zvirinzi zviri impossible no area yake. With God nothing is impossible. Problem yako ndeyekuti mwari wacho haumude manje. Nokuti kuti hapana zvinoitika, hapana zvinoitika. Zvirambe zvakadaro, zvinoramba zvakadaro. Mwari ndewe munhu wese. Statement iyo isakuvhari inzwa musha. Kana zvichinzi mwari ndewe munhu wese, hazvireve kuti munhu wese ane zvaachaitirwa naMwari. Zvinoreva kuti munhu wese akasikwa naMwari. But kuva mwana waMwari haisi nyaya yekusikwa, inyaya yekutenda muna Jesu. So vanhu vese vari panyika vanhu vaMwari, but havasi vese vana vaMwari. Revi ndikupedzere kuunyatozvibata. President kwatiri isi maZimbabwe, president wedu is our father, ndibaba wenyika yedu. But motaketi kadarika boka mwana ndakuvunona mudhara fana wakomana nokuchiita musha. But wati ndibaba wanzi ndibaba uripo. But vane vana vavo biological sons vanotopinda mudining noti mudhara kuti mbotaura ndo vana vavo manje. Iwe uri munhu wemuZimbabwe. So munhu wese munhu waMwari, vati vana vaMwari vakasiyana nevanhu vaMwari. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Kutova mwana waMwari is power. Zvine simba. Kune nyaya dzinokurengedza nokuti uri mwana wayo. Vana kamufungwa vatamba navo vafana so. Zvinobuda kuenda mutauro vanomhanya pagedhi. Tete vese vanongokomba mwana wangu. Tete kutonzira machips. Ndinozvinzwa vese vachidaro. Ndava mutauni ndadzokera nemachips. Funga kwako ndinononoka yemdzimba dzavafana. Vatenyoshedza machips. Ndinopa wangu. Sei ndichivanyema. Ndinenge ndichireva kuti ava vanga vachikopa wangu kutaura. Havasi vangu. Saka pano unoti Mwari ndangairei vanozva kuti ndikukopa vana vake. Iwo hauna mati. I'll surprise you. Kana kunopedza. Matthew chapter 6 verse 6. Not kana vakunyengetera ndida takavanda movhara do. Mwari unoona, the God who sees. Unoona zvamunoita, will reward you. Sometimes that secret iri pakuti ukaita prayer, Mwari wonzwa kupa reward. Sabbath the God who sees what you do. So the doing attracts rewards. What they say. It's good to pray, but check what you do. So ukiona wanapata chema say in prayer, ni sote haikufi mwani. Reward is connected to what you do. Matthew 6 verse 6. And the God who sees what you do will reward you. Not the God who hears your crying. Alright, then you quote. Watongerwa mosha unzi wakarepa mwana uyu. Onzi baba unoti kudini mwana uyu vakarepa. Umotanga kuchema uchizwira pasi. Funga kwako mejasita noti wabereki mazvona mudhara achema. Aiwa yapera. Mejasita noti baba kana mapedza kuchema tuta hungo. Ukawedzera kuchema konzi ndimani. Isoti haimuvhi mejasita.
time so the able government has been James Namo. Unanimona kuleta basa leta kuuza James. Chinokiwa kutibane justice in evidence. Evidence usually tangible. The God who sees what you do more than who hears. I'll give an example. You're a human son of a more. Oramba. What's after 2 years? Oh, Naka. Teacher Mufuka. Tono for Mufuka age. Put another Kurorwa. I am a Chaitaura. But I was wrong one day with Naburora. But the Toga or Chi, I am a Chaitaura. That you won't go into a year to order. Ah, oh, you are. Very true. I am talking about Taiwan. You are watching down a year to order. So the God who sees what you do, so the doing attracts the reward. For me, I should check what you do when you are seeking for reward. Matthew 6, verse 6. It's all the other chema, what is a chema, must know what to do. The right time is not to remember the situation, and I'm sure that you what's the right formula, knowing what to do. Peter's Peter's what I'm not God bless you so much. I know that is. In the said to get the because one of them matters. I will listen to Poguna issue to come further. I will pay somebody to know Buda. So you can join me next week. You join me Monday. This is type Manero. I love it. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. That's all I tell you. Around 2008, we are still together. That's the grace of God. And can you imagine? 25 years, 3 days in America. 25. Let go far, but 25 years, 3 days. The grace of God. So, when I go back to the saying, Samson's retiring on Monday. God bless you. Bye bye. Thank you so much.